Zizo, I don't know. My dad and what this wants me in the UK. That is a situation of Petsila. Never knows yet. So it's in a Petsila. A banana of Chema Quaker Cope. One to Ziania Zizo, we are under to this. What is that? Another marriage of Pets. Those are come around pizza. I'm not going to say the other side of Babati heads. I do not see it. Magoswa. Babati in Jacasa is one of Felicia's heads. Achiura, mwana wakutanga uya fifi ndewa chiyangwa mnozia. Chiyangwa Filipi, fifi uyu. Fifi wangu njima kura pole. Mwana wakutanga wa Felicitas ndewa Filipi. Mzaka chuchu chonga kapenga, kapana baba niyo takashiru wale Filipi. Amuziema fifi uya hapa nze fifi, chiyangwa dosta na baba wakeke. Amuziema vinu kaya mimi. Tese kitu wa kukufura iso duma vii wali wali. Dori merakataka chenge tase. Dora so da so chala. Tata ne tana. Aka uure na chiyangwa uito kwa waka sati kwa yezi ka Felices. Na Filipi chiyangwa. Mwana wachi ya mwone kana Felices kana foromani ya fifi. Babo achene chaye chaye. Mwana wachi ya mwa fifi uyawe ya mkuli chikwe. Felices ta kutiburi tamange za wai uura. Aka sati kwa yezi na chiyangwa uwe. My titi. Yezi ya chiyangwa Filipi. They are Filipi etia ya. They are Filipi. China onzayo uzadwa. Mazweo wanga achango vakuno ura. Ba azadwa etina Filipi. Amvaku na natapua. Uitapua nuzwa baba atiti. Doa numbu ya kaso bata ya titi kei. Tita mungo muwene kuti. Isha angori ya. Akaposa atwa itandonda. Maiwa achiru wara. Ui. Ferisasana kudiwa na Filipi ka Ferisasa zvaita aimbotengesa South Africa achita cross border ka achichita ne Mozambique ndoko akazonotora kamwe kakwamba kakamudzokera umuru achade anosemwa Ferisas akanga akatora kakambo kanga kaenda ku Mozambique uku zvino zvikwambo izvi kaizoga takazvitara kati zvekuromba izvi zvino ane brain ane fundo andurukona zvino akanotora kakwambo ku Mozambique ngotaka kumutendera backup anosemwa nevarume. Felicitas kusepchero akanza adana na dani anosemwa nevarume nekuti hana kudzikamisa kakombo kakatura kuMozambique kari kumutambudza zvisingadiswa kuchibona chimbonobatwa na maibhukanya musoro wombozoverwa hapana kana maibhukanya kudiwo anongorei mufiriti wamadhasi hapana atambudzwa nakukakomboka kuMozambique hapana zvazvinokwapa ndokari kumuchurudza. Saka mazuva aenda achinovetengesa zvinhu kuSouth Africa kuMozambique chii ndopa akapiwa zitati na Filipi chiyangu. Akapiwa Filipi, stati na Filipi. Fifi mwana wachi yangwa kwa mungu chichiwe. Mamsinga yezieka. Tenda kanyara zilinge mazuguso. Tenda kati gorando zokana, gorando presa la hivili. Nuno pamanya. Hey, Hans Tadelisha saanyi. Hey, Hans Tadelisha saanyi aunyari. Kudi. Kudi. Danyare. Asma chenda abuda. Ikandi bloke shahiri. Tima gaya bloku. Idiot. Andinyare kudi. Do I can talk on you? And then I got another. And then I got another. And that can be. And even I got Mukakatanga. I got to come a week and watch into the battle. I'm not going to talk on you. There's only a song. So I explain it too. That's what I'm telling. Tap you out. We are out. My luck. Baba Titi. That kind of water. So good water. So which one bar? Finish the number. What I got. So I don't know. Somebody why. Chatupuka chirwere chaFilipi. Akapiwa chirwere naFilipi chiyangu. Mubate mazita yawo ndati mubate. Musika muchona chikuvhengedzera vhengedzera vhengedzera ka. Nokuti anodana kuwanda kumusana akabvira kara ari muzana kwako. Asi nyaya yekuti chirwere chamusakadza kugo adyika mafana zvanga kaita matamba. Adyika nyaka ndidai Filipi dzeri pakuda kubvisa Filita. Ii mundione ndisina Filita. Ndato murungu ndabvisa Filita so. Mara kundona. And in a filter, the pizza filter. Damn room. As no one pleases. As I'm gonna. What a shades. Tosian. And what a pizza filter is on the pizza filter. And I'm gonna. Damn room. And I'm gonna. That pizza filter. Do shout my. Do shout it. I'm gonna change it in. Dinemava. I can go. In that was shame. Do I shout in my vanga rate? Is like my daybreak. My vanga rate. But my motor do I shy again. Do I. I'm gonna go my motor. I don't dinemava my motor. Do a shiny catch on a babble. Do a shame, my mountain, and a babble. As I own it. Hey, Hans Waka Waka Tangwa
I am a yes. That's what I want to get chikiti. Kuti iwe. Mukuziya ndisiri. Ndakanyara navanhu ndichiita zvechikoro ndichiita zvedegree ndichidi asi ndakamupa one day. Nezuro rakufema. Ndakati ndichiputa macho. Edzina ferisa sakaipwa nachangu. Zvisiri kana zvamuferefere zvaizvaizvo kuti vanhu vakati cheka tsoke mabiscuits. Mazvana ndisikudya ngazvokufuta. Anatsvaga mabiscuits. Kana ipasano. Ndingi ndakamutona ndine utano kaini ndinotsanganisa zvinhu zvakasiyana siyana ndingoona kuti zvava bhizinesi ndinotsanganisa zvinhu zvakasiyana siyana aida tombotora navhare tombotsvaga kana kanyama kanini.